I don't want to listen to that. That's not our type of lives. Hi. We don't do Twitter. Hi. How are you? Hey guys, how are you guys? Hello guys, Muri say guys. How are you guys? Muri say. Hey guys, Muri say guys, munozati chikana ndakagara panapa kana ndakagara panapa kamera inondibudisa ndakasviba kuita dark. Amoti ketenga kuti light isiri bright here. Mune light iri dim guys. Ndoti ndoita sei guys, ndochinja light kana ndoita sei. Ndobva ndabuda ndakasviba kuita ameno chako guys. Chimonibatsirayo ndopanga kupagadzisa sei apa. Ndongona umwe achingofirisa mafoni awo guys. Muri kufirisa sei? Muri kuzvigadzisa sei guys? Muri kubagadzisa sei mari? Ndofunga kubvisa light iro because light iro riri dim. Ndofunga kuzvigadzisa sei? Because ndizvo zvinotasa pakamera pandiroseka kana ndakatasa pakamera. Ndozoita black and ndakuita black kudai. Tozobuda yakangoitawo zvayo. Saka ndofunga kugadzira sei kukamera. Zvinoita vamwe. Kusa vanhu vatema kwandiri chaunosoona chibuda wakatsvuka pakamera. Mushiya kuti vakuzvamisa sei guys? Ini ndinobuda ndakasviba pakamera. Saka ndoigadzira sei? Ndofunga kudii? Naimi guys, mbonduza ewo. Hesi hanzvadzi yangu, how are you homeboy? Ndinobagadzira sei naimi guys? Mbondibatsira ewo. Ndizvoonai. Ndikashifta ndikadai. Inobuda zvino anomuona, onai. Ndikadai yatochinja ndimukona. Kana ndakagara uku ndobuda ndakahoitawo black uku. Kana ndikauya ndikashifta kamera kudai, onai. Inobva yachinja. Saka ndinofanira kuigadzira sei guys? Ndokuti umwe munhu mutema guys anobuda akatsvuka kundidarika. Ini chimuziva kuti uyu mutema. Ini ndakagara pachiyai ndakadai. Ndobuda ndakanoita black. Kututa zviro zviri kufamba sei guys? You have to sit makatarisa kuwindow. Oh. Waita hako. Ndinofanira kugara uku ndisisa kuwindow. Saka zvazvichingodinesa nguva yose kuti chiko chinobuda kugara ipapa apa panongosviba. Ndikagara apa pane zvakanaka, asi kuti ndigara apa manje pane pasina munozivawo zvidzimba zveku-UK guys. Hapana space manje kuti kuti ndigare apa. Handichakwanisi kumuvha apa manje apa ndakati nenhingikiri nekafiriji ka deep freezer apa. Kwaichinja ilight. Kuti ini light rogai. Kuti inoti light rakasviba kuzvishuwa. Ipe ndingangodai honai. Mukona kazvandakaita kudai. Honai. Ndigai ndidzoke kumuona. Honai. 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 Ndachinja. Ndakangogara pano. Ndikangogara pano. Ndavorera ndikangogara pano. Saka ndikangoenda uku. Kudai. Zvachinja. Yaiti ndeuku. Zvinochinja. Saka utoshaya kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei zvinhu zvacho. Utoshaya kuti zviri kumboita sei chaiko chaiko zvinhu izvi. If you go to ring light, iro ring light ndina ndombogoni kana kundorishandisa ini ring. Riripo. Ndinogona kushandisa riripo ring light rirapo. Asi harina chinhu chichechi. Andinombozvivi kuti posiyeni ndakagara ndakakamira
yakamira sei position iyoyo yakamira sei zvinhu zvacho guys chundogarepi kuti ndigare panapa pakudai kunetse kuti ndisumuke pachiya ndichibuda ndakadai handibudi zvokumanya ndonetsekana kubuda kuna space kwakunoku hakuna space ndezvokungoteramira makangogara kungotiwo zviite kuti ndipinde papa ndigare apa pane hondo papa kuti ndinatso kupinda mukati umu ndigare ihondo yemajeremani nayo ihondo kupinda kuti ndipinde mukati umu ndigare zvakado itori hondo ndipinde ipapa munondopinda sei ihondo chaiyo guys haupapindi zvokumanya kuti yangu yatosapasiva zvacho haikana mani ipapa ndichadobudi pandagara panapa kubuda kwangu panapa poto apa ndaisa poto nditotambura kubuda ipapa zvinhu zvacho una ipapa guys kana shu tanzitarisai kuwindo ripanze lai face the window ini saka ndaifuratira windo zvenyu ndaizofuratira windo ndendichifanira kugara uku zvoku ndendakatsi zvizvo zvakaoma guys ndambotera sega ndibvunza kuti zviri kumbofamba sei pafoni apa kwamategera kutiktok tatiri kuine zero one time kutiktok wadiri magame aitambwa nezuro maubastonichua ndopanotoka zvavasikita chikwe vaora nendakagara ipapa guys nendakagara ipapa pamenotoga masikisheti paya kunziona zvavaita vakwatuka kumeso ndeinigere pachayangu yeumambo yoii ndopandeendiri guys hanzi varaikete horukanaza kwani ndakudza kuti ndikagara pano kubuda kwacho ihondo papa kuti ndivhareketeni kuti ndisumuke ndinde kuihondo izvozvi unobuda neside segoni umoti kuuk kune basa kuno uk iyoyo zvaita zvinhu zvachonikisi zvakaoma veduwe hesi youth coach muri sei maswera sei kuveduwe maswera here aiwa taswera izvozvi ndati kwakaindavora naiwe tanya vavora kumeso vavora ndikati aibliche mamuchazoti ndakarega kubliche kwacho nawo here plus kana ndiga kubliche aiprocessika yaunombotanga kuzvigadzira uchidai uchigadzira kuzvino ndingazviteedzera zvemacoment section nemagosti nayo ndingazviteedzera ndotongosekawo ndindadi nongoseka ndingazvitevedzere naye nyika isisatodyara zvedu social media iso right guys maswera sei guys how are you guys muri bo here ndikuti ichibika ndati ndigandiche because ndoda kuti ndikapedza apa ndoda kutiktok ndobva kutiktok maybe 1 hour ndoda kuita early night mangwana kubasa guys haifungi mangwana kubasa saka pakaipa so guys ndambonoka ndambobudiswa nababa vapanzi ndambopinzwa mutaundi nababa mandendika achimbonotengera mhuri yavo zvechikafu saka vamboti handei mutaundi ndangobuda ndisina kana kudini ndikatiendei saka kumbotenderedzwa kudai kumbotenderedzwa nasi unotobvisa padate uchidla zvikafu zvakanga vamukudla unozotsega ndihle ku1 day rakapodza nyimbai right so guys ndauya panapa kuti timbotaura asi ndisati ndatanga kuenda mberi guys ndine good news ndauya nadzo animaona ndine good news ndauya nadzo panapa tine mumwe wedu guys anobuda nepacanada apa animaona anobuda nepacanada apa miraitoni zvinhu zvacho tinowanigwa nyasha isi pano padiaris nyasha dzakawandisa pano padiaris dzatinowanigwa right tine mumwe wedu ari pacanada pa guys akanyora mabhuku anawo ane mabhuku akawanda guys akawanda mabhuku anawo akanyora ari paAmazon mabhuku aya mukamaverenga guys muchanzwisisa zvinhu zvespirituality zvakawanda ipapo right this lady in particular that we are talking about is a spiritual person handiti akadeedzwa naMwari so ndine challenge yandoda kuzopai panapa nasi teererai muteererese guys munhu akadeedzwa naMwari ndani musatodedzwa in different ways guys akadeedzwa in a different way naMwari yekubatsira vanhu in a different setup mukadzi uyu so mukadzi uyu akanyora aibatsira kucanada yoko aibatsira vanhu varungu vanhu vatema vaigara navo for free then achindiudza she had a dream
mweya mutsvene uchimudza kuti instead yekuchinyora mabhuku payment yako handika yekubatsira vanhu vari kuita chinyora mabhuku ezvese zviri kuitika mukati meupenyu hwako pese pawakapinda napo nezviri kuitika spirituality mune vamwe vanhu wonyora ari mabhuku woisa paamazon. People who support you through your books ndobva takakunyora mabooks guys, right? Ndichasvika painteresting part yemukadzi uyu. So ane mabhuku akawanda handika tiendei painteresting part. Interesting part yemukadzi uyu handika anobatsira zvirwere zvamunazvo zvakasiyana siyana. Handi munoona zvakasiyana siyana. Saka vanhu vainobatsirwa vamwe vodzoka kuzotenda vamwe vongoenda. Saka pamabhuku apa akanyorawo mabhuku ake handika vanhu vanosapota through kutenga mabhuku. Handi mukatengawo mabhuku aya mukaenda pa Amazon guys, pane mabhuku akasiyana mukangonyora chitengoti Stella Mpanduki, you can read history yemukadzi uyu Stella Mpanduki. Then mabhuku ese akanyora mukaenda pa Amazon chaisa link, pane mabhuku akawanda aripo guys. Chiwanawo bhuku raunotenga ipapo, read more. Vane mafibroids ndinitereresa imutererese. Vane mafibroids vari kunetsikana nemarriage ndikutaura maprayers aya handika mafibroids ivo vandiudza kuti necancer ipapapa tichiri kuda kuti tigozosvika pacancer apa vandiudza kuti necancer vaitaura cancer mafibroids marriage minyama yauri kufunga kuti zvinhu zvangu hazvisi kundifambira zvakanaka mukati meupenyu handika zvirwere zvinhu zvakasiyana ini izvozvi ndatitanga ineni vari kushanda neni pamasainasi vati masainasi achapera zvachose masainasi aya vambonamata neni animaona vambonamata neni vanamata neni vakanditi ndoda I want kuti unotsvagira raw honey raw honey ndabva kunotsvaga yangu because Stella Mpanduki because handiti isusu toda kunyatsoti tifambirane nemwe wedu handitika so plus vanhu tine zvigwere zvakawanda hanzi batara kuti zveBP animaona vanhu vane zvigwere zvakawanda mune zvigwere zvakawanda muchifamba guys handika vabatsirawo ivo vari kuti vabatsira vanhu vakawanda vanoshandisa maprayers nehani chete. She just uses this raw honey nemaprayers, nothing else. Vatotaura kuti kana anobata mishonga ake asauye because ina handishandise mishonga andiwirani zvokuti unozondiedza uchibata mushonga usavhere wauya kwandiri handika unongoenda iwewe munoonesana ikoko maonesana ikoko handika and then hani yako kana usina kana uchida vanadza dzavo iwe vane munhu wavanotaura naye andita zvehanizvi animaona zvehanizvi wokuti unogona kuwana hani yacho kwavari wongotaura navo mongopedzana ikoko panyaya dzehani idzodzidzi motaurira naye ikoko handika kana uchitenga kwavari wotenga kwavari hani yacho raw hani vokuitira zvinhu zvako animaona. So vanditi ivo apa ndo pandiri kunyatsoda apa vanditi ivo ndipei vanhu 2 vati give me 2 people vari kuda kuti ndivabatsire so that you guys can see. So ndiri kuda munhu ane tsamba yekwadoctor ari kuti ane mafibroids dumbu razvimba ane mafibroids pano pajekerere wokwira palive izvozvo wouya netsamba yako wotaridza vanhu kuti tsamba yangu ichi handika toona tsamba yako pano toona zita rako pano totora mascreenshot ndokuendesa ikoko handika wonoshandigwa ikokoko wononamatigwa ikokoko kana wanamatigwa ikoko wozodzokera kwadoctor handika wozodzoka netsamba yako yechinhamba 2 ndiye munhu atiri kuda kuita fair deal fair game handitika guys. So ndiri kuda kunye can I get here miraisera ndiri kuda 2 mucomment section andimukona kuti ndakovhura live 2 vari mucomment section 2 vari mucomment section. Are you still going to Panland Daddy? Where did you go? He's listening on Twitter out there. Go. You're going to buy your ice creams and go. I want to do my life in peace, please. As a gift. Yes, use that door. I'm on. Saka ndo pandiri kuda apa 2 people chete right andina kuindisi kundai because kukuindisa iwo kundai kunobva kwanzi kundai akaita madhiri mwana wasisimeri. So andiri kuda munhu asiri iwewe kundai ndoda munhu wekuti tinononga apa hanzi I am one of the 2 people but in maziso ndine tsamba pamaziso apa handina kunge ndahwazve pamaziso ndingandidi kureva nhema pamanoti ndida kutaura zvinhu zvavataura zvemaziso maziso hatina asi vataura zvinhu zvakawanda
sokuti vataura toni ehupo vari kuteerera vandikorekte kuti kumasiso ndizvo here havasi kuteerera right pane aisa request let me try and accept request chinzwe ini zvokutora